mazuva ano mutsa isomwere iyoyo nevedo madedido and the whole nation. God forbid. Kupenga kuri kubhadhara mazuva ano. Piratendi. Nyekeso kunze piratendi. Kupenga kuri kuita kubhadhara. The reason why kupenga kuri kubhadhara, vanhu vane meaningful gifts, they are not ready to dispense it. Saka vanopenga, they found a way. They are not ready to take over the world. So they found a what? A way. Ndakaudza ndakati Zimbabwe inofana kuenda yose kurehab. Ozvinhu zvatinoomberera maoko so urwere.